Dumela bakulu, the Nyametician is here. Panapa ndirikusangana nenyanzi inongova njeka. Mutariri wechikwata cheCCC vaPromise Mkwananzi vanoti meya weHarare vaJacob Mufume vazvidzinga mubato nekutaura kwavaita nezuro nezve wavakati utungamiriri hutsva hwebato. Tamirira mhinduro. Hanze pari kudimirwa mhinduro yacho kuna vaMufume vari kuti kudii. Right. Nyaya iri kunetsa panapa ndechekuti Jacob Mufume akabuda chinhingirina akuzviti ndiye spokesperson. Ndo kuitika panapa. Promise Mkwananzi arikuzviti ndiye spokesperson wabato CCC. Jacob Mufume anova iye meya weHarare arikuzvitiwo ndiye spokesperson weCCC. So panapa manje mafights kaya. Kutotanga kutobvutirana mabasa kuri kutoitika kawo. So Promise Mkwananzi anozvita ndiye CCC nekuti ndiye aizikanwa ari spokesperson. Abenoti basa racho akamiswa rini. Andimuzvona but iye futi nekuningirina kwacho arikuzviti ndiye futi akafanira kubata chigaro cha leader weCCC ndo mamirira zvakaita manje. So panapa akutaura kuti aiwa uyu atozvidzinga basa Mufume nekuningirina kwaaita nekutaura leadership yaita. So apa takutoona kuti kwatone zvimwe zvikwata tu manje apo zvemaCCC kuti aiwa kuti une imwe iri kuendawo nebhande rana Mkwananzi yakadai so koitawo imwe iri kuendawo nebhande rana Biti ndo iri kushanda yana Biti manje tikuona kuti ndo iri kuti ana Biti shabangu Weshman Ngube Mufume zvichienda zvakadaro. Mkwananzi amenoti yake kamira sei because Mkwananzi akangoti zviti iye ndiye ari acting president ipapo muri kuzviona. So kutorwisana kuri kune kuchitoitika mubato 1 amene kuti zvinopera sei, amene kuti zvinosvika kupi zvinyaya izvi muri Zimbabwe. Gore rino tikuratidza kuti rinenge rakareba nekuti madhirama acho aritotangira negore richitanga vachitotanga kutoitisana zvinhu zvavari kuita muri Zimbabwe. I am the Nyametician ndinoweka nyaya idzi semetse. Ndingenda ngoya panapo kuti ndimboonesana nemimi kuti muchindiudza kuti muri kuiona sei.